Sorry, ndigiri YouTube la ndinombowanza chibare afike yandigara panosvika manje kugira nepachena kwete kuwanza chiwandi wane para badi type yomakudari tajaira zviwiswa mastatus sekufungira vanigayira hana pressure nemutimbo yangu akunetse zvaanokona musana kubheri ne-M1 afari baduke munyakutsoma sigma kane iri solid apana plan B network iri solid 5G veka majombo muri kuparara ne-HIV saka munhu wetombo kana wapererwa nema-ID isingadirire pondo nofira pondo isingadirire mogo nofira mogo ndovachionera mangu mazhezi unodhira bonzo dabura mangu mazhezi unodhira bonzo zoro wakudzokera mhuri kabvisa ngo 1 ndongofura mheko gadzika Jordan tamudzika mheko geto kuiborani namopurani